Mati muneti wani? Tafara Gumbo. Tafara Gumbo. Mati akuna kumira zvakanaka, chii chiri kuitika kumwenezi? Kumira zvakanaka. Last week mukadzi wangu wakapindidza kuti kwakapazigamba vanhu vakapinda vari vatatu. Vakatora mbatya dzekubvira kune dzevana. Vapedza vakarepa mukadzi wangu vakamutema nebhemu. Oh, shame. Apa vaimurepa vana vakatarira. Saka izvezvi kana munhu wani pamasuspect ose anozikamwa hapana wasungwa. Nyaya makaendesa kumapurisa? Kumapurisa zvese takaenda nevhiro ndo pavakauya uchinzi tinezi kune nzizi pachisi. Saka kusinganaye nevhiro vakauya voita statement. Vakaita zvese but tikaenda kumasuspect achona hatina kana kuona munhu wane vakati pamwe pachagare vanhu. Masuspect acho munovaziva? Vanozikamwa. Ndiva nani? Umwe anonzi Ishe unese here mhaka. Umwe wacho ndinoti kuziva nokuti mazita avo. Alright, asi vanhu vanogara muarea yamunogara imimi? Vanogara muarea matinogara. Kuti vanogara pakaita chinhambo pavanogara. Asi mudzimai masango. Vamwe vamunogara navo vano imi muri kupi pakaitika nyaya? Imi makanga muri kupi pakaitika nyaya pakasvikirwa mudzimai wenyu pamba? Ini ndogara kuSouth Africa kuno kundongoya kungoshanya. Vana vanogara naamai vakakura zvakadii? Umwe mukuru umwe ndowa 24. Kana mukuru iye anga atoripo? Aitoripo. Achiona zvichiitika izvozvo? Vanhu vane mwoyo wakashata, mabhinya chaiwa. Mabhinya anoda kuti mundibatsirewo panyaya dzakadaro vakavabata. Ivo vadzimai venyu varipo here nditaure navo? Varipo here adzimai venyu nditaure navo? Makadii amai? Tine urombo nezvatiri kunzwa zvakaitika izvi. Zvakaitika musi wani? Zvakaitika 1 usiku. Saka vakasvika sei pamba musi wa14? Pamba vakasvika vakatanga kumbovhura mawindo, vakaona kuti mawindo hakusi kupindika because pane mabhagla. Vakatadza kupinda, vakasvika vakasheka dhoo rikaramba kuvhurika, vakapinda kuchikicheni, kwaiva nepiki. Ndobva vasvika vakatora piki yava kuti kicheni, ndoya vakakwanisa kurova nayo dhoo kusvika dhoo ravhunika mapuranga. Vakapinda mukati. Saka pavakapinda indaita noise. Ndiita noise ndobva umwe atongopinda achibva anditema zvikanzi kuunza kunyarara. Ndo pavakatemwa nebhemba ipapo? Achitora jida achibva andifukidza. Zvikanzi nyarara. Saka vamwe vakapinda zvikanzi rongedza izvozvo zvese zviri mumba. Vatanga kurongedza. Ipapo makatemwa pai? Madi? Makatemwa pai imimi nebhemba? Ndakatemwa mumusoro. Nepamusoro peziso apa ndo pakakuvara pakatanga kudaro. Makatoenda kuchipatara here kunotariswa? Kuchipatara ndakabva kwaNeshuro Serasuro. Pakasonwa here patemwa pacho? Hapana kusonewa nekuti ndakaenda Serasuro apa nzizi dzakambozara ndikambogara ndisina kwanisa kuyambuka kuti ndiende. Saka vakangosvika kuchipatara vakangondiisa pax-ray vaisarisa musoro wacho nekuti pamwe pacho hapana kunyatsokubudisa mavanga pakakuvarira mukati. Saka vakati pax-ray vari kuona chii? Dhokita wacho anga akungomanya-manya, haana kuzokwanisa kutiudza kuti zvakamira sei. Akungomanya-manya semadhokita muziva kuti anenge achimanyira masijara. Angonzi endai munotenga mushonga.
Saka takaenda pafamasi pachipatara ipapo tikaona kuti mushonga hapana, zvikanzi motonotenga kufamasi yekunze. Ndopatakatenga mushonga wacho. Alright. Atidzokerai pane zvanga zvakuitika usiku hwacho pavakauya kumba ipa vakutemai, chii chakazaitika? Vanditema, vakandivhara nejira dero, vamwe tu vairongedza vari mumba. Umwe wacho ndobva andibata nejira akabuda neni panze akapinda neni muchikicheni, ndomwe akandirepera. Umwe wacho achida kutevera kukicheni kuno akawana kuti uyo akutopedza, akabva andozvuzvurudza futi akandibata nehuro achindidzosa. Saka pakandidzosera futi mumba, vakasvika vakandigarisa pasi vakandisikidza jira. Ndobva zvikanzi ngatirongedzei, vakatanga kusecha zvinhu zvese zvaiva mumba. Saka vakakwanisa kutora mari, vakatora hembe dzevana. Yanga iri mari yavakatora yaiva $1.8 ne$20. Vakatora nhumbi dzese kubva kubhutsu, hapana munhu akasiyirwa bhutsu, zvese vakatora. Hembe dzivaisarudza dzakanaka dzakaita mamvemvewo dzekusweresa vachisiya. Vakabva varongedza vachitondibvunza. Saka pava nefoni yaivamo, inini yangu foni havana kukwanisa kuiona nekuti yanga iri pasi peina, yakapinda mujira muchiina, vakatadza kuiona. Saka pava nefoni yemunin'ina wangu, ndiye vakatora. Saka vakatanga kundirova vachiti toda pini yefoni, nekuti zvinhu zvese vanga vatorongedza. Ndopandakangotora foni yamva ndavaisira pini udero. Ndobva umwe wacho akati ina handingatomboendiwo ndisina kumurepa. Ndobva vasvikanzi vata pasi kurumidza. Ndipo pandakavata pasi pasvikanzi ndikureperi pasi kurumidza kure pamubhedha. Akangondivhara kudero akandizvuzvudza, bva andikandira pamubhedha. Ndopa akandirepera ipapo. Ndopa apedza mwe akandipusha ndikadonera pasi. Saka ipapo ndandiri munhu aingobuda ropa richidzara pese pese. Vachibva vapedza kudero bva varongedza zvinhu zvose zvavaida, bva vakaenda. Zvinhu zvavakatora zvese, masipo dzekugeza, kwacha zvese vakasiyana chinhu. Kumapurisa muri kuziva here ofisa wamakanotaura naye zita rake? Madi? Zita remupurisa pamakanomhangara kupolisi? Hello? Zita remupurisa? Mupurisa andakanoripota kwaari anonzi Chuma. Hello? Alright. Ndanda kubvunza kuti zita rapolice officer pamakanoripota anonzani? Anonzi Chuma. Rimwe zita rake anongonzi Chuma chete, rimwe zita rake ndiani? First name? Handinyatsodzi asi ndongozati anonzi Chuma, handizivi zita rake rechero iri. Papolice station yamakaripota inonzi chii? Tiri kuitwa head office yeHarare izive kuti pakaitika pakaripotwa nyaya. Inonzi Mulelezi. Alright. Mulelezi iri kuarea ipi? Imunogara kupi? Iri kuMwenezi. Mwenezi West. Mwenezi West. Alright. Saka mabhira vakazoita pamba vakabva nei? Vakaita zvinhu zvongotakura vachienda kuti vanga vane motikari? Vanga vane ngoro, but ngoro vanga vasina kuisiya pagate. Vanga vakaisiya nechekure. Vakatoita zvinhu zvekutakura, nekuti vaitotakura vaitoti zviri kurema, mwe achititakura vaita zvekutakudzana. Saka vakakwanisa kutobuda vakaenda. Saka nepavakangotobuda vachienda, bva ndatobuda nevana vangu chibva tatotiza vachienda panext door. Saka zvakuzotaurwa mangwana acho, pane here vakaziva kuti ngoro iyi ndeye pamusha wakati? Patakataura mangwana acho, vamwe vakatoronda vakachitosa kusvika, because vanhu vacho vanoshandisa mabhemba. Saka vana kuzokwanisa kusvika, vamwe vacho vachiitla kuti togona kutemwa nemabhemba. Vachibva vadini, vangoona pamba papinda ngoro. Saka vakazoenda following day vava nanasabhuku nevamwe vemunharaunda, vakasvika pamba paye. Ndokusvika ndokuwana ndatoenda kuchipatara. Vachisvika ndobva vaona kuti mune nhumbi mumba. Saka vakati regai tisiye
tikwanise kunotora mwana wangu ini first born ane 15 years kuti anotiratidza kuti zvinhu zvavo ndezvipi. Saka pavakangodzoka uko nokuti vakasvikira pamba pasina munhu, vakasvika vakavhura madhoo vakaona kuti mune nhumbi nebhutsi dzataitaura kuti mune zvinhu zvakawanda. Kubva vadzoka, pakudzoka kwavakaita vakatozowana zvinhu zviya zvatoshiftiwa musisina zvinhu zviya, kwangosara zvinhu zvakangowanikwa ipower bank nemaumbrella nezvimwe zvisina basa izvo zviri pamba ipapo. Zvinhu zvizhinji vanga vatoshifta, zvimwe zvacho vakazviwana zvepanext door pepamba ipapo. Panext door pepamba ipapo. Zvinhu zvacho izvi munazvo here kuti makazoendesa kumapurisa? Zvinhu zvakatozotorwa zuro zvikaenda kupolisi. Zvikaenda kupolisi. Tinotenda at least pane exhibit neevidence. Sabhuku ndiani akaenda nevanhu kumba kwevakomana? Sabhuku anonzi Saratieri Mandava. Alright. Mugondipa wakafoni namba yaMandava? Alright. Nekuti zvatiri kutaura nemi tichazviburisa wetu tichazozvitumira kupolisi head office HQ kuno kuti sei vanhu vakaita izvozvo vasati vanobatwa masuspect iwayo. Ivo vachitozikanwa vakaita zvinhu zvakashata kudaro. Mama akutaura. Ndachitaura kuti musi wavakazodzokera futi munhu wacho umwe wani akatoonekwa akagara muchikomo vachizama kuda kumubata but zvaenda saka akabva vatomushaya. Nekuti anga ane bhemba, vanhu vacho vari kuno mbavha dzachizoshandisa mabhemba, hanzi mabhemba acho akatoreba about 1 minute. Vakazikanwa here mazita sevanhu vakazosvika pamusha zvaakureva kuti paakuzikanwa kunzi pamusha panhingi apo panogara nhingi nanhingi? Mazita akatozikanwa. Muri kuaziva here mimi? Mazita aro ndakaziva kanzi Sheunesu Mhaka na Felix, hanyanzoziva senhemu yacho asi ainzi Felix. Na kwanzi Vimai. Vimai. Pamusha panonzi ndepani apa zita rapo? Pamba pakatanga kusvikwa ipapo paine zvinhu, pakawanikwa zvinhu, pakarondwa, pakasvika paine ngoro yacho yakawanikwa iripo here? Ngoro yakawanikwa isipo, asi pamba pacho ndipo pa Sheunesu Mhaka. Ndipo Sheunesu Mhaka. Anogara nevabereki vanhu agara ega? Anenge ane musha wake anogara ega. Chero izvo zvinhu zvacho vanhu vaitoti zvakashiftiwa zvikaiswa pamba pevabereki vake. Vachitozikanwa vekwaMhaka ivavo? Vachitozikanwa, saka nezuro hanzi muporisa akakwanisa kusvika akaona kuti pamba paya pasina vanhu. Chero pababa vake hapasina vanhu. Isusu tine urombo nezvakaitika izvozvi. Vana Sabhuku ndovagari veimomo, ndovagari vanogarisa vanhu munharaunda imwe chete iyoyo. Vari kuvaziva here vanhu ava, family iyi? Ava vanhu iva vana Sheunesu ndo vari kuzikanwa, ndo vanogara muarea iyoyo. Asi ava vana Vimai nana Felix vanhu vanotogara kune imwe area, vakatouyawo kubva kune imwe area vachiuya kuno. Alright. Asi ava vanhu vana Mhaka vane nguva vachigara muarea iyoyo? Handizivi hangu kuti vava nenguva yakareba sei, asi vaitaura vaitoti kwavaigara uko vakatotiza, vaitawo mhosva vachibva vatiza vachiuya kuno. Saka dzatombavha mugororo chaiwo mhondi chaidzo. Saka pamakazoenda kumapurisa kana kuti pamakaenda kuchipatara, makazenge mageza here? Nokuti tinonzwa kuti munhu anenge abatwa chibharo hafaniri kubvisa evidence. Pandakazoenda kuchipatara ndatogeza, but ndakangoenda ndakapfeka hembe dzandandinadzo. Asi kugeza ndatogeza nekuzvitova-tovavo. Vamwe vainditova-tova kuti ndikwanise kufamba zvakanaka, asi hembe ndakangoenda nedzodzo dzandandinadzo. Alright. Dzanga dzisina kubharurwa here hembe idzodzo? Hembe hadzina kubharurwa, but dzakangozara ropa. Alright. Ko zvipfeko zvemukati chamakanga muinacho musi iyoyo? Takabvarura. Handitozivi kana nekutochiona, handina kuzombochiona. Hamunozombochiona? Alright. Tine urombo nezvamakasangana nazvo izvi.
ndiri kunzwa baba vachitaura kuti vana vakanga vachitoziva vachitoona ndo zvikuita kusanganisira nemukuru ane 15 years. Vana vaitova nekuti ndingori ndichigara ini nevana vangu saka taingovata muimba 1 iyoyo. Havana kuvarova here vana? Mwana akangorohwa i1 ane 8 years musikana akarohwa nemupama webhemu. Akabva adonhera pasi akatsikwa ruoko but haana kuzokuvara hake. Vanga asina tomboratidza kana kutyawo mukomana anga arimo? Vanhu vacho vasiri vekutoti vanotya, vanhu vaitori nezvavava vatoringa zviri serious. Nekuti vakatongoti munhu wese handidi kuona munhu akamuka fukai machira. Vachibva vatodini? Vachibva vana vatofuka machira. Vana vaiziva here kuti mune mari kana kuti mune mamwe vanhu vamataurira kuti mune mari iri pamba inosvika 1800? Vanhu inini handina kunge inini kutovaziva life handitovazivi but kunonzi kune vamwe vakaona mwana wangu angaenda kunotora mari. Saka pakaenda kunotora mari kune vamwe vakasanganawo nawo Emerald iye ane 15 years. Kune vamwe vari kumaarea ekuno vanga vakasangana naye vakamubvunza. Saka pavakamubvunza kudero semwana akabva ataura. Saka paakataura ndofunga inini kufunga kwangu ndivo vakanodii vakazonoudza vanhu vaya because inini kutosangana navo handitovazivi vanhu vacho. Asi mwana wenyu anoziva vanhu vaakataura navo achibva kunotora mari? Anovaziva. Mari akaitora pai? Anga aitora pai? Kuno kuzvatoita zvokuisa mari sekuti kana munhu akaisirwa mari anoisa kuFNB. Munhu ane FNB ari kuSouth Africa anozokwanisa kusenda mari iya youya kuno kutonotorera pamba pake kana pashopu pake. Saka iyi mari yanga yatumirwa nababa kubva kuSouth Africa? Saka vakaronda mari iyi. Saka vanhu vaitori neevidence yekutoziva kuti mune mari. Pavakauya vaitaura here kuti tiri kuda mari yakati iri pano kana kuti vaingoti tibudisai mari? Havana kutaura tiri kuda mari yakati, vakangosvika vakatibudisai mari, tiri kuda mari nemafoni nezvinhu zvese zvakakosha zviri muno mumba umu. Tiri kuda mabhatiri, tiri kuda zvinhu zvakawanda zvavaitaura nekuti vakasvika vakatongoona mumba handinonge makarongedzwa. Vaitanga kubvisa mabhegi ese akanaka, mabhutsu dzandakahenga mumba vachibvisa zvese vachisarudza hembe dzakanaka dzakashata vachisiya nekuti vakatombodziunganidza pamwe chete vakawana mechisa vaiva mumba sekuti kuno handiti kumaruwa. Vakawana mechisa vaiva mumba vakati toda kusiya takupisirai muno nekuti ndaitongoti musandiuraya because mukandiurayako vana vangu vanosara nani. Tikanzi kana uchitwira kuti vana vako vanosara nani chiregera tisiye takupisirai mumba mese nekuti umwe wacho pakati pe1 ari kutonzi akatiza kwake asi apisa futi imba. Saka indaindotongosha ndikati pamwe vari kuda nekuti vakati vachida kunovhara dhoo kuti vakwanise kuti vharira mumba vasunge vatisi. Vakaona kuti padhoo hapachavhariki nenyaya yekuti vaita sei? Vapatema. Vapatema pavasingachavhariki. Ndo kusiya kwavakaita asi vaitori neemi yekutosiya vandipisira mumba. Saka izvozvi nezvamakaitwa izvozvi muri kunzwa sei zvinezvi? Izvezvi ndinonzwa kuti ndiri kurikafa nekuti zvandaiwa zvacho nezvandakuwa izvezvi zvava nani. Alright, regai because ndiri kurekodha phone conversation yatiinayo iyoyo. Ndichaisa kumapurisa kuti nyaya iregere kutsikwa munharaunda yemwenezi iyoyo. Kana taisa kupolisi kuhead office vanozochituma mameseji avo kuti vaone kuti nyaya iyoyo yashandwa nenzira yainofanira kushandwa nayo. Alright. Iye mwana wenyu mukomana aripo? Izvezvi haapo abuda. Alright. Pane zvimwe zvamuda kutaura here zvatisina kuvhunzai pane pakaitika nyaya? Pane zvandoda kutaura. Pane vanhu vakazosvika panapa vachiti pane vanhu vakaenda kunotarisa kuti zvinhu zvacho zviya zvakamira sei ikoko kwazvanga zvaenda. Saka vanhu vese vakaenda, pakazosvika umwe akati hanzi vanhu vese vakaenda kunotarisa zvinhu izvozvo
misha yavo yese inofanira kutsva. Saka handizi kuti meseji iyo yakabva kunani kana kuti zvakafamba sei handizivi. Saka ndo zvinhu zvandaida kutaura kuti taakutohlesidzirwa tichazivi kuti toita sei. Alright. Zviri kureva kuti ivo vaitoona zvamuri kuita nekuziva kuti pasvimba pedu pasvikwa nevanhu avo nevavo. Ehe. Saka vanotori nemazita evanhu vese varimo vakafambira nyaya yenyu imimi. Vanotori nemazita evanhu vese vakaenda kunotarisa nhumbi idzodzo nezvese zvakaitika. Saka vari kutoti misha yese iyoyo ine vanhu vakaenda ikoko vanofanirwa kupisirwa misha. Kusanganisira nasabhuku vese, munhu wese anokungonzi akaenda ikoko. Ya, regai maita basa nekuti tsvaga regai tibatsirane kuti nyaya isvike kumapurisa nekukasika. Then toningirika tichava pane kunyange nenhamba yenyu vekupolisi HQ head office kuti vagone kukufonerai vachibvunza details avanenge vachida kukubvunzai maererano nemabvunziro avo pane zvemutemo. Alright. Ipapo pavakavhura nhingirikini pamakaripota vane nhamba here yavakakupa iye kuratidza kuti maripota nyaya pako kumweneziko? Havana nhamba yavakandipa. Havana nhamba. Mupurisa uyu chuma panga makaripota anga ari ega? Anga ane umwe mupurisa but handaziva zita rake kuti ainzani, vaingori 2. Oh. Alright. Tichapa phone number yenyu and then kuningirikini isusu tichazoramba tichifonerana. Kana musina airtime munongondibhipa ndinokufonerai back tichinzwa kuti tapapi tirifambe tese panyaya iyo kusvika vanhu havasungwa. Notenda. Naika. Ya baba varipo here ndipedzere kutaura navo? Baba varipo. Alright. Hello. Baba nyaya ndainzwa. Saka ndida kutaura naadzimai venyu sekuti ndo vakanga varipo. Imakazotouya nenyaya yekunzwa kuti ndo zvaitika kumusha handiti? Ongo. Zvakukanganisai zvakadii baba? Hayi zvatondikanganisa nokuti izvezvi ndoti ndikafunga kana kuti vana vangu kuti zvaaitawo mai vavo vakatarisa. Nivo kubva vachikura mwana waiti chero ari 3 months handinamboita zvinhu zvakadaro mwana akasunura. Asi kuti zvinhu izvi zviri kutondikanganisa kuti vana vangu vakusangana nazvo vakura kudai. Plus ivo chaivo wotoona kuti pfungwa dzavo hamene kuda dzotoda counseling nokuti havachaiti zvakanaka vana. Kana ipapo pamba patiri havatogari havatorari vanototya kuti touya tikavurawa. Ini ndinotorara chero mudzimai hatoraripo ndongorara ndiri 1. Zvakaitika musi wa14 makazosvika musi wani? Ini ndakasvika musi nokuti ndakabva kuchipiri nenyaya yekuti kune nzizi ndaiziponise mamotikari ishi hadzifambi. Saka ndakazobva chipiri ndopandakausangana namai uko kwaneshuro vachiona dhokta, ndopandakasangana navo ikoko nokuti ndakati pavavo kwanza kufamba motikari dzafamba ndopandakati hai chiuyai tisangane nadhokta. Imimi ndima matumira mari yakanga yazonotorwa here nemukomana? Ongo. Ya, kugurwa kunorira kuti watorerwa 1800 mukadzi wobatwa chibharo vana vachiona ubva wabirwa mbatya zvekare. Kana uniform hapana, kana uniform kana bhegi nhumbi dzavo dzimwe dzitorimo mafoto dzatakatenga disema. Hapana kana chimwe chavakasiya. Ya. Regai tiite kuti taurayi baba. Zvinhu zvinotondishungurudza kuti chero kubasa chaipo kana kupinda nguva munhu kuti ndotoshandoita sei. Saka zvaida rubatsiro rwandaida ndorwekuti kana paiwanikwa kumwe rubatsiro kungaita kuti maporisa awande kana kuti namasoja kuitira kuti zviri kutoitika izvi vanhu vachaurawa sezvakamboita kuguruve ndozvatotisingadi. Kuti mondi dzikakwanisa kubatwa zvikwanise kugadziriwa. Alright. Ya, pane ikoko hameno kana mobvunza vanhu vanoziva pamba pacho panodiwa kuti vanhu vave nemapicture evanhu
vakasvikirwa pamusha pacho kana vachizikanwa. Mukuferefetawo imomo mukakwanisa kungovanawo mapikicha avo, zvinobatsira kuti vanhu vakaburitsa vachakanda-kanda vanoziva kuti uyu munhu ndiye ari kutsvagwa nemapurisa, uye munhu yaari dangerous anofamba nebhemba achikuvadza vanhu, achibata vanhu chibharo. Hongu, kana Sabhuku ndofunga wakapawo chitupa cheumwe unobva kumhiri wakasiyapisa musha akatizira saidhi rekuno kunobva kumhiri kwaManezi Mberengwa, akatizira kuno kudunhu rekwaMazetesi. Saka uwoyo chitupa chake ndo chakasara. Chakawanikwa paizvozvo ichocho pamusha pavaimuchengeta ndo pachakawanikwa. Saka ndandati hanga sina chengetewo pamhaka, ndipamwe panonzi patarusenga. Alright. Mama kutaura zvimwe. Izvi ndatuma mwana kuti anotenga juice card. Saka ndandati agovona Sabhuku vamupe kana chitupa cheiwoyo ndikwanise kana kuti ndokusenderai WhatsApp, mune WhatsApp ipa WhatsApp namba iyoyo. Sema tisitarakazara ndo nishanda pa mate nisitarakazara ndiani? Tafara Gumbo. Alright, Gumbo. Pane zvimwe zvamuda kuwedzera here zvingachenjedza vanhu pane zvamakanzwa izvo tirakatarisana nemhondi? Zvandakanzwa ndezvekuti vanhu zviri kutofamba zvokunzi vanhu vari kuteverera nhau iyi vanofanira kuti vapisigwe misha kana kutoti vaurawa. Zviya zvokuti chero pakaitika chinhu chakashata vanhu vashaye simba kati vatye kuti nhau iyi ndosara ndourawa ndega. Chief weikoko ndiani? Chief Mazetesi. Ndi Mazetesi. Right. Munokwanisa kundipawo phone number dzaSabhuku ndigotaura naye semunhu akasvika pamba pachona pakamboonekwa nhumbi dzenyu dzichiripo sadzachinjwa? Namba ndopandakaita mistake munadzo. Regai vati vanadzo mai ndikupesi. Ngavadzidedzera uno ndikurekodha phone call yedu iyoyo kuti ndigoshandisa seumbowo kuti ndataura nemi. Kana vainaye vaidedzere. Hakuna mimwe misha iri padhuze nemi here yekuti vanhu vaikwanisa kudedzera vachinzikwa kuti pane zviri kuitika pamba apa, zvikuru sei pakatanga kupazwa dhoo amai vachichema mumbamo zvokuti manext door anokwanisa kuvanzwa? Muri kure nevamwe here? Vanhu vari kure, asi kuti chakaitika ndechekuti vakatora advantage yekuti kwainaya. Saka kuchinaya kudaro vaiziva kuti mafootstep lazi chero munhu akati asheedzere vamwe vane havambonzi nokuti kuchinaya. Kune kuchinaya. Asi kunaya kwacho kwakabatsira pakuti madhindo engoro akanatso kuchionekwa kuti afamba nepapa. Madhindo avo akaonekwa. Muri dzokorai zvakare area yamuri tiestablish area yamuri chaiyo. Area tiri inonzi Mwenezi West. Tiri pasi paChief Mazetesi. Ward 17. Kansela weikoko ndiani? Madhevu. Handisi nyatsoziva kuti tsara kunondongoziva kuti Madhevu. Madhevu. Alright. Ko MP anozikanwa? Havasi Maizindari. Hanzi Maizindari vari kubva kuMwenezo. Alright. Tinoita kuti tizive mazita avo uye nemapurisa vazivewo mazita avo, because ndo vamwe vanhu vanofanira kuchangamuka nekukurumidza kuitira kuti vagone kudzora kuti muarea muve nerunyararo. Saka taka tichibvunza mazita avo ese kuti tivazive, tobva vazvizivewo kuti ayo nyaya iyi yazikanwa, ivo voitawo action yavanokwanisa kuita, vobatana utungamiri hwese nenhikiriki nemapurisa kuedza kuti munharaunda musarambe muchitenderera vanhu vakadai. Naizvozvi vanhu vamwe vari kutotya izvezvi kutaura kudai kutoti pamwe nhasi ndichapindika. Saka munhu hafanira kuti vanhu vakungotogara vari pakutya.
vanhu vakabvunza mwana wenyu kuti mari une mari anovaziva here vanhu? Anovaziva nekuti vanongori vanhu vemunharaunda imomo. Handiti ndo vanhu vekutanga vakaziva kuti pamba pane mari, vakazonoudza mbavha idzi ivavo vanofanira nyaya yavo dzavo dzinofanira kusvitswa kumapurisa saizvo. Handizoti amai vakaisvitsa saizvozvo here kuti mwana anga ataura nanhingi akabva vazivisa kuti ndine mari yandabva kunotora yatumirwa nababa vaSouth Africa? Vakazvitaura here kumapurisa kustatement? Vari kuzvinzwa amai ka? Vakazvitaura here kumapurisa izvozvo? Regai ndivabvunze, pamakanyeresa statement makataura kuti mwana akabvunzwa nani? Hanzi havana kundibvunza izvozvo. Ongo. Aiwa, maita zvakanaka baba nekuuyawo nekwatiri nekutitendawo seSly Media TV. Regai tione kuti nyaya iyi toiburitsa, ndakandichirekodha, toiburitsa tobva taitumira kumapurisa kuhead office yotanga kuteerwa ichibva kuhead office ikoko. Zvinoita kuti vari kuoffice yeikoko vamhanye vachiziva kuti nyaya iyi yakupisa. Nokuti izvozvo mukatotibatsira saizvozvo kuti mabhinya yabatwe izvo zvakakosha. Hatidi kuti kuite sekuguruve kuwanikwa vanhu vachiurawa ndozvatinotya. Ndizvozvo nokuti mweya wacho wamwe chete wokutema vanhu nekubata chibharo ndo zvekuguruve chaizvozvo. Ongo. Zvakanaka baba, tinoramba tichibatana panhamba idzodzi. Alright, regai tiishandei nyaya iyi baba, maita basa. Mwari akusimbisei panguva yakadai, zvese ngatiboisai mumaoko aMwari. Tinonamata kuti Mwari uchakuchengetedzai chekutanga paupenyu hwenyu nevana venyu. Chechipiri, Mwari agone kukunyaradzai pazvine zvakaitika zvese izvi, vana vachiona mudzimai nezvaakaitwa, zvese izvozvi zvinhu zvatisingatarisi kuti zvingaitike muupenyu hwenyu, asi tinotenda kuti vapenyu. Tinotenda kuti havana kuzopisirwa mumba, saka titori nevanhu vari kutikwanisa kutitaurira zvakaitika. Izvozvi pamwe ngadai tiri kutotaura tingonzwa kuti vanhu vakapisirwa mumba pasisina umbowo hwekuti mari yakabiwa, pasina umbowo hwekuti munhu akabatwa chibharo, asi Mwari wakavachengetedza kuti tigozokwanisa kuwana evidence ndokuti mabhinya abatwe. Hongo. Maita baba wangu musimbe. Ndinotenda kuti usimba kwangu hunge matsotsi aya abatwa. Aiwa, regai tiiburitse nhasi chaiyo nyaya iyi. Zvakanaka ibaba. Ndinotenda tichange tingobatana uye nezvakanaka. Zvakanaka.